Asi mumaoko ake mwana uyu chinhu chanyanya kunetsa. Muri kupfuta mhosva mwana uyu. Mhosva mumaoko ako aya muzukuru. Ndaona dziri kuwanda. Asi nyaya iri kunetsa yakuita se yekuba ndo yanyanya kutsvuka mupembe pauri. Wakambonhonga foni yemuridzi? Ndizvo? Dairisa. Asi wewe une munhu wakapindira mubhanga ukamubira zvinhu zvache mubhanga. Wakapinda murozho wemunhu ukamubira zvinhu zvache. Munhu akachema wakataura here chokwadi kuti ndini ndakatora? Hauna. Asi ndaona wapinda mubhanga rehama. Asi wapinda mubhanga rehama. Hama ikatakatika kutsvaka kuti munhu aparadza mubhanga mangu ndiani nanhasi wakanyarara. Ndikunyepa. Saka hama yako ikaenda kotsvaka chekutsvaka kuti nditsvake mbavha yakapaza nyumba yangu. Munomupa mhosva here? Ouya kwandiri oti tangwena ndigadzire ndakabirwa. Ndotora gonjera mutiro ndokugadzira naro. Mutiro pane honya anotsvaka pasina anondonhonga wakundonhonga mwandalira pfuti yeuri. Mwana wakanofanira kugadzirwa negonjera mutiro. Ndikoti zvekuba izvi zvipere. Mhepo yekuba itorimo. Asi mana bhasikiti bhasera kanya yake kubaibai kakarimo futi. Asi imbavha wakabatwa kawandei. Ndikunyepa. Udiri izvi zvona. Chimwe chinhu chanda kutaurira mukomana uyu. Wanhu wekwabhasera. Mwana wenyu achapinda mumhosva. Shamwari dzaari kutamba nadzo dziri kuputa mutauriro wamwe wacho wane kahubi. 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 Bambo mukuitire izvozvo. Ha? Vituru. Saizi yako wakufamba nemadumo muona. Ngura. Kamu upiwa zvokutenga mosha. Ha? Ngura ndakukadzira. Makaenda ndaona wapiwa mutoro wakapera. Asi makaenda muri katimu kenyu wabiri kuendesa kuzi spiriti yamakaenda. Bambo katonisana kuti kana zvinotaurira ndega ukumba uko ukataurira. Wakapiwa zvinhu zvisina zera nemi. Ukazvishandisa zvinhu zvemukarasa kunga akazvipedzera. Kugomba. Mamunoti kubude mari. Makaenda kwapiwa. Takadimari kuti nani? Nani Kamusvika mapira. Zvegoridhe. Wakapiwa mhiko yekuti.
Amapedza vamapisa pane mukuru wedu zvakanaka mwanangu, inoda kukuchenesa. Wona izosowa kutadza kugara nemukadzi. Baba ndiye akuchengetera mukadzi. Kudai wapara kamusha, kudai wapara kamusha. Makapiwa zvinhu zvisiri zvezera ringi. Iwewe wakutotora zvinhu zvakakura kupfuura bambo wako iwewe. Uda uzozvidi. Mopiwa mike kuti musadzokere kumba kugoridhe, muda kg goridhe. Unozvidini? Apa rutungamidzwa naumwe kuti tindotera, utera fanika mbudzi. Konyikwa mumabvi. Zvichazoda kubhadharwa. Chekubhadharisa munacho. Wope baba mhosva. Iye baba wako urikuona kanyama kari pazino kautotaurwawo. Iwe uri kokoromorawo. Zvese mutoro kuya kuti pana bambo zhi. Mukadzi wako urichengeterwa. Waba ari kukubhadharira. Wauyazve uri kuya koromora zvinhu. Ndizvesa munaimbi. Mary, shenda wataurire uyu pamakapera kutora zvinhu kwese. Anditika. Niwa wakabira bhanga ari panapa. Wamukumbira regerero wakabira. Wakumbira. Ari bambo mnini wakabira. Wazomtera ndinda kapita. Shena unonane na Mary. Mutaona twese twamakabata nemaoko enyaya nemadhiri makaita. Amwe ari kutsvuka ropa madhiri aya. Manzwa? Madhiri ane zvinhu zvakatsvuka ropa zvamakapirwa. Mamuna zvoka. Taurira baba wako ndakapiwa zvinhu zvakatsvuka ropa. Muudze baba wako. Taura wega. Taura ndinze. Asune zvinhu zvakapiwa kana zvakatsvuka ropa iwe. Shenda utaurire nare. Nemwana. Unozi kuti nesi bhokisi. Ndinobve ndakabvura shaisha, ndakapisa mumba yemunhu. Ndakagura munhu cheni, ndakaba mumba yake memunhu. Unondoita zvakandowanda wanda zvekuti Mwari ndandiregerera. Alright, ndapi mashoko otaura kuna Sekuru Mukotsanjira. Wakanga wakambaudza ere nyaya idzi kuti ndozvaunoita? Hapana mashoko ndakabvura mumba wataura. Ko zvekuti makaenda kunobata wakaenda kunobata kupi nekupi nekupi? Takatobaya kurwani basi kuti akaenda isusu. Makaenda mukaitei? Takatobaya kona kusvika kutoziya deketere mutuku yenyadzi menye kuti kubvira todeketera varatopuwa zvatakapuwa varatodzokera. Saka zvawakapiwa zvacho wakaisepi? Ini hapana chiro chandakabata. Anga akazvibata ndiye mukuru wedu taisenzana. Ndiye akazvibata. Konyora. Nyora kabva kutocheka umwe kwavhuma noma. Hanzi dzanga dziri dzeizozo. Hanzi nezokubasa. Ndo masuku akataura. Ezomabasa. Saka ungada ere kubatsirika? Ainobvura kutoda kutobatsirika cha. Alright. Ko peuri wakadimbura cheni makadimbura nei? Ni Axo. Axo. Kubva matotora cheni matocheka. Mune makamutora kopi? Munoko taisenza naye kumusoro. Saka wakachibatwa ari bemaji mbanje. Nemapurisa anga aribva kwaresho. Varibatwa bvainise kusetori. Vachienda kubva kuradhobha achudi vachikwira. Papane mweni wakachikura kazikuru yapo kazanda kati akusona kutobana. Saka makacheka naye nehakiso anonzi ani? Ndozi buka. Bukani.
hata zvinozvuka unogara Zimbabwe. Saka ku Mozambique manika ndo kumakaenda kuno Kodi kwamakacheka neAxo makachekera kupi? yakira kuno Wakanga atiza anga ati zakabva setora ndo kupi manje? sari kumagamu kune kunovharirwa vanhu. Alright. Saka ndo kwaakatiza. Ndobva achitiza ikona bva achikwira. Saka paakatiza achikwira pa nyora idzi mamachekwa here? Tatisati izvona tatisati zvabva tanga gore rapera. Saka nyora makazochekwa rini? Gore rapera rakutoopera ndopetakaenda ndokiyakiya mukudanidzwa. Alright. Saka musati machekwa nyora wakanga asati akukwanisa kutiza Ani iye mukomana? uyu anga asoenda kare kare. Alright. Anga asoenda kare kare. Pane pataona chiremba chidzi shamwari dzaunotamba nadzo dzinoita kasikiri keubhinya bhinya, ungaone chokwadi nazvo? Ini shamwari dzandamba nadzo dzakawanda ndokupfeka kuti tobhuya netimu pamwe panguva ndinonga tobhuya netimu shamwari dzadzo dzakabvura wani. Iwo unobatwa nezvinodhaka here? Ani Iwo unototora zvinodhaka? Inovhura kutomwa doro chete mogo ipi yacho? sigaro kune mbanje. Mbanje ani umbori nemakore mangani? ndane 26 years. Alright. Une here ndezvipi zvaunozoshuvirawo kuita muupenyu hwako zvakanaka? zvomushuvira mupenyu apo asazvonyatsorongeka kune plans zvese ndakavhura kutenga so manje asinoda kuwaka asi property imwe ndise ndakavhura kutenga. Alright. Property yese wakatenga asati wawaka? Asandawaka. Saka ndiro pandirobvunza kuti nderipi basa raunoda kuzoita wewe wati une makore 26? Alright. Une vana vangani? 2. Une vana 2. Pamwe pacho ungadako ndedzipi nzira dzaungashandisa kuda kubatsirwa nadzo, kana chikumbiro chawakuda kupa? Alright. Ko mashoko oda kupa kuna Tsoka, mashoko oda kupa kuna sekuru Mukotsanjira kuti ukwanise kuona rubatsiro? Asi kubatsirika unoda hako. Right. Ndo nyaya yatinayo iyi yemukomana anoda kubatsirwa. Anoda kubatsirwa nenzira dzakasiyana siyana, chitova chikumbiro chake kuti zuva ranhasi Tsoka sezvo ari mumusha wekwabhokisi, ndinganzwa nhai wasawira, ndaapi mashoko amungada kupawo kumwana echenjedzi kuti mwana agova anobatsirika? Chenjedzi yandinofanira kuti ndimupe ndeyekukumbirawo chiremba apinda mumusha mavo kuti agone kubatsirika, aregere kuita zvaari kuita zvirozi akaramba achiita zvinhu izvozvo achapara mhosva yakakurisa. Alright. Ndiri kuona amai vacho vari pedyo. Amai, ngakumbira muye tikurukure. Amai makadii? Ndinofara kusangana nemi pano paTytya MTV apo patiri kukurukura nemwanakomana wenyu achitaiwa aine maoko angu azobata zvakawanda. Ndingada kuziva mama, kugarisana kwenyu nemwana zvakamira sei? Handiri kunaka pamwana unuti kana kuda mutaurira ichi zvida kutotishunguruza. Kuda mutaurira kuti ita kudai unenge atoone zvake, kunyanya doro kana nekuchachengeta mukadzi hakana zvitori kunze kwemusoro wake. Si mama, munoenda kugireja here? Ndakatotanga mai manje ndaenda kuroma ndakuenda Saravasao Salvation. Alright mama.
mwana haasi uchakwanisa kuchengeta mudzimai, imi muri kuzvitora sei ende muri kukwanisa kuita sei kune dambudziko iri? Zviri kundiremera. Tinotombomutsvaka kuti dai paine anomugadzira kuti asamwe doro. Taedza nepatinokwanisa kufamba achida kumugadzirisa kuti asamwe doro, asi unoti akagadzirwa unomboita kana kuti 1 week mbomboti pamwe zvadini zvana, wozoonazve munhu wamuzvemudoro. Hewo tsoka vauyawa kuda kuzobatsira. Ndanzwa mumusha manga mutaura nyaya yemabhasikiti, nyaya yekuripwa kwengozi yatete kwetinoda takaunganira. Imimi ndaapi mashoko emuinawo amuda kuti aturikwe kuna tsoka kana kuti kune vateereri vese nevatsigiri vedu vakatarisa? Inini ndinokumbira kuti Dr. Mukosadzera dai akwanisawo kundibatsirirawo pane mwana wangu kuti akwanisawo kuchengetawo mhuri yake yaakatsvaka, nekutizve akwanisawo kuti mabhasikiti araswa zvibva zvaraswa zvese, pane kuti zvoona zvashungurudza. Hatichazivi kuti zvemabhasikiti zvindo zvaichungurudza kune mwana here kana kuti ndizive kuti chinyi, hatichazvizivi. Saka patinototendawo kuti Dr. Mukosadzera zvaauya kudai chakwanisa kutisiya akupedza dambudziko rese. Mashoko amuinawo ekutenda kuna Dr. Mukosadzera, ndaona panga paine kupazwa kwemusha yakanga yakawakwa. Amene kwenyu kwangu akatowakwawo kambako iri. Mashoko amuinawo ekutenda. Ndinoda kuzvitenda nekuti zvakapuwa mwana mudoko uyu waigarirawo kuti chaonawo musha wangu, asi zvazvisingaiti ngekuti anga akatopuhwa kuti apa ndipo pako poroda kudini, poroda kugara. Saka Dr. Mukosadzera wakaona kuti azviiti zviro izvi kozi ngaifanira kuripa nei nemari nemombe. Saka wakazvirerutsira kune mwana kuti aitewo zvaanodawo. Saka mwana wakanga akutogara muimba iyoyo kutoti paudoko hwake waiita kutoita kunga zvinoita kunakisa, anga asati anyatsoziva kuti zvinofamba sei. Waindoita kundoti ndiri kotsvaira. So izvi zvinhu zvaanga achikura anga akuziva chakanaka nechakashata, anga akuziva kuti zvinhu izvi zviri kuenda kudai zvazvakutokurei. It's okay, zvakanaka. Ndo mashoko atinawo mama. Mashoko ekupedzisira amurira kutipa pakubatsirwa kwamaita na Dr. Mukosadzera panhau yengozi yatete. Tinoda kuti tione kutenda nezvaatiitira mumusha muno. Zvimwe ndichasarawo tichigarawo zvakanaka pane zvese zvaabata nezvatiite izvi zvengozi. Tinotenda. Tishka TV inonakidza zvekuti kana wasalaiki